Tinotenda Mwari zvikuru mukati mezuva ranhasi. Mwari wedu ndimwari wakanaka. Ndiri kungonzwa mukati mangu muine shungu dzemumwe munhu anyarara asi aimbova ari munhu aitsvaka Mwari. Kune mumwe munhu haana kunyarara nekuda asi anyaradzwa. Hama dzangu, hanzi Bhatimiasi mwanakomana waTimiasi akanga ari rombe uye ari bofu raigara panzira richipemha. Asi wakanzwa nemheremhere kuti Jesu uri kuzopfuura nemukati meguta. Chaakanzwisisa ndechekuti urombe hwangu hauna kuunzwa nekuti ndakafanira inini kuzvarwa kana kuva rombe. Akanzwisisa kuti nyaya yekusaona ndiyo yaunza urombe. Akanzwisisa kuti zvino murume uya wandakanzwa kuti unosunudza maziso ndiye wari kunzwa wari kupfuura nemuguta. Hongu handisi kumuona, asi chaakandipa pari zvino izwi ndichadaidzira kwaari kuti andinzwe. Zvinonzi Bhatimio wakatanga kudaidzira, ndionewo, ndione, ndionewo, ndione, ndinoda kuti ndione, ndinoda kuti ndione. Hanzi vachidaidzira Bhatimiasi kuti ndinoda kuti ndione. Kune vanhu vakauya vakasvikomuti nyarara. Zvakaitika mukati meupenyu hwomumwe munhu izvozvo kuti pawakati iwo ndinoda kuroorwa, kune vakauya vakakuti vekurudzi kwako havaroorwi. Pawakati ini ndinoda kubudirira kana nditange business, kune vakauya vakati vekurudzi kwako iwo havabudiriri. Pawakati inini ndakudawo kuita muranda wacho ndimboparidzawo mumba waMwari, vakauya vafundisi vakakuti iwo hautenderi kuparidza. Asi rega ndiuye nesoko rinoti kwauri nhasi, usanyaradzwa nemunhu ari kuziva upofu huri mukati meupenyu hwake ndiwe, ari kuziva utera huri mukati meupenyu hwake ndiwe, ari kuziva zvinetso zviri mukati meupenyu hwako ndiwe. Ramba uchingodaidzira kuti unoda kuti uone. Kana Jesu vasati vakubata, ramba uchidaidzira, nokuti nzeve yavo haina kuremerwa kuti varege kukunzwa, uye ruoko rwavo haruna kupfupikiswa kuti varege kukubata. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiri kuda kukusimbisa nhasi ndichiti, ramba uchidaidzira kuti uone, nokuti Jehovha vachaita kuti uone. Kana waona zvinhu zvinoshanduka, kana waona zvinhu zvinoshanduka mukati meupenyu hwako. Anganza urorwi ucharoorwa, anganza mubati mwana muchabata mwana, anganza mubudiriri muchabudirira. Zvese zvinhu zvinonaka kana Jesu vapinda mukati meupenyu hwako, kana vakuita kuti uone. Mwari vekumusoro kudenga vakukomborere, Mwari vakuitire zvakanaka. Ndini muranda wacho Joko Ernest, muzita renyu Baba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen.